Saka ndiwo upfu wachona. Munoudza mbuya kuti haiwa ndondo anytime panongopera hupfu munouya muchindoona inini. Musatye pachena. Last week wangu alikuwa hapa this week. Kubatsira here. Aiwa zvizode every day. Ndo vanhu vachona chanorore vava. Aiwa tite donation wana. Aiwa. Vadapa ubukarekare vachiri pano. Aiwa sadare ndo munhu akukwatura. Mukoma ndaene vava kwai tabva kufocus. Aiwa inonzi 4 seasons. Inonzi 4 seasons irrigation. Okay. Kazenzi kuti unongofunga zvewawo. Harina kudzidza iyi ndakakuudzai. Kazenzi kuti. Sorry taura yenyu. Ndakandatumwa naye vanonzi Johani vari ku-UK. Saka vandipa location yepano vakati ndisvike pamunda panapa. Alright. Vati vane pavanoda kuisirwa mapaipi eirrigation, edrip irrigation, vati vane 5 hectares. Ndosvika ndichiona mama. Aiwa ndepano Johani mukoma wedu. Mukoma wedu. Aiwa ngatimboite zveirrigation maniwawo ndasina hunhu. Okay. Saka matove nemapaipi acho. Tachida kuti titange taona munda zvinoitika kana tichiita zveirrigation tinotanga taita inonzi site visit. Kuti tinoona munda wacho. Taona munda wacho totora macoordinates tozoenda kuoffice tondodesigna. Saka ndo zvatatavinga nhasi kuitira kuti tizopa design yacho nequotation. 4 seasons. 4 seasons. Alright. Saka 4 seasons iwe. Yakanyogwa nekumusana. Aiwa siya vanhu savabate iwe. Takukwature. Saka muperekedzwa nemusikane mota. Vaendesa kumunda antiwa. Vanhu vane mezha zvavari kuda. Aiwa. Endesa vaendesa kumunda mani. Unorwara here? Ndinoenda navava. Vanokuratidza. Ndatipa nevamwe vatirumbo watenda pano. Saka ndokuperekedza ndiwa. Aiwa adhondwa ndikuperekedzi. Saka munzani. Ndinonzi Baba Junior. Junior mune mukadzi? Ya, ndine mukadzi nevana 2. Nema. Ndatokuudza izvo. Ari muda. Mukadzi yeyeka. Plus anorova zvisingaiti. Kukamjaita vaviri. Zvechida nditange ndamukumbira manje. Kukanjida basa umba kwenyu asiro kubika. Muda rekubika. Ndotanga ndakumbira madhamu vaitondudza kuti vari kutsvaga musikana anokwanisa kushanda kunze. Ukurikushira vachijeke vakaveke. Kana kepi. Inde basa manje munouya kuoffice. Munouya kuoffice tokupai. Ukepeza chinondisika. Matofitiwa here sister. Saka inini ndambiya kunozareza. Ndisagara ndichiuya koko. Mangwana mouya. Mangwana handisi kudzoka. Kune wake wapanouya zuva nezuva manje. Zuva nezuva here. Ndichadzoka next week. Ine ndo munda wangu maJohani ngosauko kune goma iroko. Vanga vatondodza tokamborima. Ndikwana mukoma ndakapfeka ndoropa. Handire ka. Aiwa, ndichazokuvigirai dzimwe.